Koma makadi? Soma makadi ni. Tiripo zita ndiani? Ndoitwa Isaiah Chauke. Anditi kumushande kupi? Mashingo Mwenezi. Mwenezi. Ndinoziva kuti mune dambudziko mukoma. Imi ndimi muridzi wedambudziko. Tangai kunditaurira ngomoti dambudziko iri rakatanga sei uye chii chakaitika mukati meupenyu hwenyu kuti muzoziva kuti ndatambura regai nditsvage rubatsiro. Zvinoitika ndezvekuti mukupera kwegore ra2021 ndakadanana nemumwe mukadzi abva kuMozambique. Apa ndaigara kutembisa ndiri kuJoburg. Saka mukadzi uyu anga ari mukadzi wemunhu. And then ndodavira kuti ane mazera ekuma33 years ipapo. Murume wacho vaishanda kumarestaurant. Aitanga basa kuma 6 kuseni uchaza na 10 manheru. Ini ndaishandawo security. Ndaipinda na 1800 uchaza na 06 kuseni. Saka shift anga asingalink. Saka ini nokuchochorawo mukadzi uya. Asi ndaiziva kuti mukadzi wemunhu. Saka ndobva ndamufonera kuti auye kumba. Ndobva auya. Paakauya ndakatora protector kuti ndirare nemukadzi uya. Ndakazama kuti ndirare nemukadzi uya zvikaramba. Ndikati by all means tikaita zvikunetesa kubuda dikita. Mukadzi uya akati regedzai ndazoona kuti mamuchida asi zvaramba. Right. Saka padaro inini ndakamborelaxa. Ndikazokura ndikatangazve. Musimu wechete. Musimu wechete. Ndabvisa protect. Ndobva zvaita ndobva ndarara nemukadzi uya. Try pasina protector. Right. And then ndobva ndauya kuno kuzimu. Hapana kana chakamboitika ipapo. Nyaya yenyu yemukadzi uyu ndezve kuSouth Africa? Ndezve kuSouth Africa. Ndauya kuno kuzimu. Handina chimwe chandakambonzwa kwandiri. Padaro pandakagara kuno ndagara almost 21 days ndobva ndadzokera kuSouth. Ndadzokera kuSouth ndangosvika ndichingofonera mukadzi uyu. Pandafonera mukadzi handina kushandisa protector. Ndangorara naye direct. Handamboramba. Saka pandakarara nemukadzi uyu ndakatanga kunzwa kufambiwa pano pachinina panapa. Ndobva ndamufonera ndichitonzwa kuti kufambiwa kwacho hakusiri kuri normal. Ndobva ndamufonera ndikamubvunza kati chii chiri kuitika. Akati neniwo ndozvinzwa. Ndikati wai usina kunditaurira. Handizivi kuti zvaimbondiita but ndombosizvinzwa handimazoona. Ati okay. Ndobva ndaenda kufamasi. Ndobva ndanovatsanangudza. Vakanditi malaizi. Vakati ndeye mugunda kugera. Inda. Vakati inda. Right. Vakana kuti vanoti mapokland. Ndobva ndaita saizvozvo. Ndikashandisa spirit plus mushonga wemalaizi. Ndakashandisa mushonga uya. Hazvambochinja. Right. Padaro ndobva ndaenda kumaZulu. Akati mukadzi uyu ane street ameno mataura vanokuita kuti akakadzirwa but zvopera. Ndobva ndapuwa mushonga wekunwa wekudhoze wauya. Ndobva ndashandisa mushonga uya hazvambochinja. Ndaigona kuti ndopinda mutoilet almost 1 hour ndichingopedza kuti ndapedza ndogeza ndodii zvotanga kutoruma ipapo. Kana muchiti maipinda mutoilet 1 hour munenge muchiti 1 hour? Aiwa ndobvira pandainwa mushonga wekudurura uyawo. Nokuti mushonga wacho kuti ukangobuda utotanga kuda kudzokera futi. Saka ndaita almost an hour chidoza but hazvinamboita help. Right. Padaro ndakatanga zvinhu zvandiri zvaizongobuda apa. Zvinhu zvandakazwa zvakubuda nekumashure kunobuda tsvina. Tukabuda ndobva ndakatanga kugara nebrush. Tukabuda tunhu zviya totanga kuruma. Tukabuda toruma. After maenda kunopiwa mushonga wemaZulu. Ndibva matraya kuti uchenesei. Hapana zvakabuda. Hapana zvakabuda. And ipapo pandakaenda I paid 500 rands. Sport cash. Hazvamboshanda. Right. Ndobva ndaenda kune mumwe anotengesa zvemushonga anobva kuGhana. Ndobva ndapuwa futi mushonga. Mushonga wacho wakamixwa nana chikinichi. Unozva ndakakwatuka kwese kukwatuka.
andinoza mushonga unopuwa huku kana zimanyavo yawe mushonga uyo ndo andakapuwa right ndobva ndaunwa umwe ndikatenga chipaipi chacho kudhoza cheshe hazvinamboshanda ndichingopedza hazvina kana mboshanda kati zvinomboita sei uya mukadzi akabva aenda kuMozambique ipapo akalouza ndakuda kuzorara futi naye but before andii pano zvakaitika izvi ndakazorara naye pana mukadzi uya akaita saini imwe yakandiita question mark makunzwa zvinhu zvezvi makatsokorera futi pamanoroa ndida kunyatsokuona ndaingofunga kuti maybe kuda malaizi chikuti hazvichapera mukadzi aita zvazvokugomera zviya like munhu anozvara kupusha zviya but inana ndangoti kati chii chiri kuitika andamboziva nokuti makarara mese muchitira bonde aiti zvazvokuta kuratidza kuti munhu anopusha something but andamboziva kuti chii but imi ndokukondinya chete ndakakontinya but ndikaisa question mark kubva ipapo panangodaro andambozorara futi nemukadzi uya but mapedza nezvaangachita makamubvunza here kuti chii chiri kuitika anambomubvunza ndati ndoda kuzoona next time but nezvandakazoona mai zvinhu zvakaramba zvingobuda zvichiruma like andimuona pachiwo yapo wangoziva kuti pane chabuda but pasingarwadzi nguva kuti chikubuda zvikabuda zvoruma kana ndikauti chabuda ndokutarisa kuti chii and then ndotora brush ndoisa pabepa ndotoona kuti chinhu chakaita fanike kawemu kana kajemu ndobva ndaenda kufamasi time iyayi yanga yakuenda time yecovid ndanda kutozikanwa madhiski kupi chipi madrawers maigara makazara mishonga but hazvinamboshanda pakaita futi zvichirwadza zvichikobuda zvingoruma but kubuda kwacho zvirwadze kana zvibuda hazvirwadzi zvinongobuda but izvo kuruma chete kazvibuda hazvirwadzi but unongonzwa kuti pane zvabuda handisi like munoona nyama kana ikaora zviya zviya handi munoona honye kadzikapinda mukati menyama dzezichidona ndozvazvo zvichingoita zvikadona zvopinda mumatrousers and then pamwe naitogona kuti ndobhoila mvura ndabhoila mvura ndodisa mushonga wacho uya uyu ndoita zvokustima but chingopedza zvoita but ndakagumisira ndakunzwa maside pain nestimu iyayi ndikasiya izvozvo pakawana bhuru wangu kunoko ndikamufonera akati no hazvinetsi izvi shandisa diesel ndobva ndatenga 500 afuti ndakanokumbira kune machinda evamwe aisevisa motikari ndobva ndapuwa diesel ndobva ndazoza but hazvinamboshanda ndobva ndataura nomwe murungu pane imwe pandaishandira pashopping center actually vane shop yaipapo right akandipa mwe mushonga haunamboshanda right ndabva kudaro ndobva ndaenda kune vamwe madzibaba echechi ndobva vandiitira zvavakandiitira I never paid anything but zvavakandipa izvozvo hazvinamboshanda right ndobva baba avatozoti madzibaba munhu vanoona zvemweya akasi kuti uchima svika ivo vakanditi ivo mukadzi uyu akagadzira ane runyoka but inini I never believe kuti endakufunga na runyoka ndokungokonekta chete hana kuziva kuti maybe pane matypes saka ndakazobvunza vanhu kuMozambique vanhu kuMozambique vakanditi runyoka gunosiyana pane one unogona kurara nemukadzi mukadzi uya akagadzirwa kuti paunongorara naye paunongoti bonde anobva azviitira tsvina hanzi vanogadzira nekamba nekamba nehanzi nezongororo zongororo handiti ukaribata rikangoita tsvina vakati vanogadzira nezongororo vakati itype yerunyoka vakati iwewe waonako ndegwemajuru saka ndakauya kuno kuzimu ndikaenda kune vamwe vanobatsira vakatora hembe yangu new shirt ikanobayirwa pachuru vakaita zvavakaita vakati tanovharira pasina ndichingosvika kumba ndovatanga kubuda right mukwasha wangu ane chechi ainaye kwangundo right mukuru wechechi akandipa zvimwe zvakaita fanike zvimhonzi anzizobva kuchina ndakaenda mupadhoki isu takati tiri kuminda kuya ndikadurura kusvika ndarara ndichaura kana pawa ndakabudisa kubudisa mvura ndazva zvitumhonzi tuya ndakapuwa turi tunu
indine allergy pera ndiri one da kutesta ndakagumisa ndisina kana power kurara musango pandasvika kumba vatanga kubuda anomanzisa ndadzokera futi kuSouth pane vamwe vaiti vanobva kubhinga ndo vandavataura vakati hai runyoka tozvigona izvi iye muchinda uyu handina kukwanisa kuzoonana naye right pane wandakaona mai vamwe vanobva kuMozambique sezvo vaibva kuMozambique vantsvaga kuMozambique mai vaya vaya vekuMozambique vakanditi toda uyai ndikuitire mishonga yacho ndinoziva akati anoda 1200 right ndikaenda nemwana wangu mukomana tikatenga vakati anoda huku yewhite tikatenga broiler plus mucheka akatiitira akatipa mishonga yacho tikabhadhara that 1.2 hazvinamboshanda right maindoita sei ngati okay pamakatengeswa huku nezvimwe chichi akasweta akazvigadzira seizvi zvinhu izvozvo akatora mishonga akatipa akati munonofutira kuisa mvura imwe ndoita zvokugeza kuti ndokwiza kuno but hazvina kana mboshanda huku yewaiti akaisa kuti huku yewaiti yakaurayiwa akati akati paropa racho mogeza nazvo zvatopera hazvina kana mboshanda mucheka akatora hatangoshandisa paaita izvozvo hazvina mboshanda zvinhu izvozvo right ndobva ndaenda kutembisa hospital ndikaenda ndikati sezvo ndakapinda pasmart beta ndite sei ndiende pano circumcision vanogona kuona kuti this worm chii ndobva ndakaenda vakasvika vakati ndobva ndati no pane zvinhu zviri kubuda ndobva ndatora brush nokalosi vakati no toda kuona kuti chii vakatora mapictures vakandipa date rekuti ndozouya kureview right inini padate racho ndakabva ndauya kuno handina kuzoendako right ndobva ndadzokera futi kuSouth pandakadzokera kuSouth zvinhu zvazvo hazvina kana infact actually pandakauya kuno ndakauya ndikagara namai mvana ndikaextenda leave ndikagara 3 months ndakagara 3 months ndakatanga kuti ndine mudzimai ndaishandisa protect infact actually first month handamborara nemudzimai ndikagumisira maimuti chiiba ndakauza ndikati no ndozvandiri right saka ndakaita zvokuboora pendi ndoisa protect ndorara namai vanchiti zvinhu zvaya zvogona kuenda kwavari andimazviona ndikagumisira nakuti ivo havanamboita any complain even one day ndikagumisira ndakangoita direct to stay the other 2 months pasina kuti mdhera vakambokomplaina kuti ndamborumwa nezvizvi but zvaita kubuda masozvo chaizvo andimazviona right padaro ndobva ndadzokera kuSouth ndobva ndakadzokera futi kutembisa vakati wai paipa takamuti muuye asi hamuna kuzouya ndobva ndangonyarara kati ndangozitora so simple vakangondipa zvavakandipa mishonga chichichi handina kuzodzokera kuya saka ndakushandira kune rimwewo saitivo handashandira zvesecurity kwakwakanodonha bonda iri it was a temporal site pandakashanda paya plus kubva pandakaita that thing pipe yangu handi munoona zvinoita nyoka zvakudai ende pipe ine time unonzwa kuti kuita like izvo zvazoita nyoka kunzwa kuti hazvisiri izvo zvayaita kuti unonzwa kuti pipe yese kwete paya iyoyo wose pipe penis yangu unonzwa kuti inoita senyoka handimazviona saka pandakashanda patemporal site papasina toilet ndobva ndati beta ndidi pandakaenda beta ndimbotarisa kuti wemuya iyi because musoro wethat web yanga yakapinda pazasi petsinga saka only to discover kuti ine saini yenyoka direct musoro uya wati kure hauchakwanisi kupinda pazasi petsinga saka ndobva ndafonera vanengina ndikavaudza kuti ano mukadzi wanenge akaiswa rukawo but handizivi hangu type yacho kuti chii asi ugurunyoka because ichi chindori saini yenyoka kudai ndicho choita kuti chobudisa zvinhu izvo handizivi but saka ndozvo ndakavataura from there ndakatanga kubvunza vanhu vakawanda ndisingachaiti zvai zvokuvanza zvokubvunza kuti kana izvi ndikaona vanhu madhara like vemalawi pane kunonzi kuhanishu kuzi ndakana pamwe ndabva
Tembisa ndakugara Cosmos City. Saka pana ndakugara kwani juu kwakazara vanhu vekumalawi. Pane umwe anonzi Musaupe uya aite kugadzira vanhu kuti vaite zvokutokonektana. Saka vazukuru vangu vekuno kuZimo ndakavataura nyaya yacho. Ndobva vanotumira mari. But sekuru no force handaimboshanda zvangu. But sekuru tautumidzirai mari vakasenda mari ikauya kuya. Ndikaenda nasisi vangu. Taenda pana Musaupe wacho. Ndobva ndasvanga tapemera akati 1.2. Ndikati tobhadhara 600 deposit then kana ndava right. Topedzisa. Hazvina kumboshanda zvinhu izvozvo. Inini only to discover ndaiti kana ndakuda kutanga kuzoza andi nzvimbo iyi private party iri sensitive kuti usatanga kuti ndizoze kudai inini only to discover after 3 days chijira chandaipukuta nacho chiyachi chachadambwa damwa vanhu vakandipa acid ndobva ndarasa vandakabhadhara 1.2 uye anonzi anogona kuzvirukawo ndikapuwa acid. Vazukuru ndo vakanga vakurifeko. Aiwa, vakanditumira mari. Akandirifeka kundisisi vaigara kwani juu. Vaiti kugara ndakabva ndabva kutembisa. Ndo vakandiudza kuti anoziva zveRunyoka saka sakura tanga ito nembiri yekuziva. Akati problem yanotoiziva. Okay, it's fine. Ndikatofarawo kuti but ndikazoona asi zvasingazoreki. Why 30 minutes unouzvinzwa kuti ndiri patight. Right. Padaro mai mfana ndobva auya. Ndiri koko ndobva taenda tese ndikamutaura ndiri munhu ari kundirapa. Saka ipapa tata kuenda kwakuchitonhora akati kwai ndinofanira kuenda kugwizi kunogezewa nemvura inotonhora nokuti Joburg yose yakatendedzwa negwizi kuJoksky River. Saka ndikafunga kuti ndogona kubatwa nengwena ndogona kurapa wakawanda unzwa kuti vafa vari mugwizi ndobva ndarika plus kwaitonhora. Saka ndakatanga kunzwa kupera simba mabvi angu ndakunzwa muzasi metsoka makurwadza maybe kumira shopping centers but since anamboita that problem handina but zvinhu zviya hazvina kumbostopa even pandakazodza zviya hazvina kana kumbostopa. Saka ndandangori munhu kungogara ndine brush every time nditori pabasa ndotoenda kutoilet ndosvika mubathing room ndotobvisa pakaita umwe anobva kunana Soweto. Actually Protea Glen ndo kwaanobva mukadzi anoshanda kuold age vanouya nevarungu vachididi ndobva ndamutaurira problem yavati hazvinetsi ndine munhu wemalawi anoziva izvozvo akati anoda 1000 that I know it's fine but I will pay 500 first. Ndobva ndamupa 500 akandiunzira iye munhu wacho handambomona ndangotaudza naye pafoni. Mukadzi uya ndobva auya nazvo akandipa ndikati hazvinamboshanda hazvina right tadaro pavanhu vese kwazvanga zingashande maimbodzokera here kureview kunoti ashamari ndatodzokera kuzotokonana kuti kati even iwe wandati mwanambotaura undipapo kuti wemugana uya ndakati better refund me back my money because hazvinhu zvazvishandi akatondipa that 500 akandibhadhara 250 aimwe ndakangosiyana ona beta ndingosiyana naye uyo wekumalawi kuti atoguma takuita ma-exchange of voice zvinhu zvazvishandi kwanzi indorapa vanhu lukawu zvese ndoziva mune runyoka hazvinamboshanda right padaro ndakaramba andimoona kuJoburg kune zvimashops zviya zvinotengesa mishonga yangosiyana ndosvika nobvunza amona papark station paya wakudzika wakuenda kupowerhouse pane vanotengesa mishonga vekumalawi ndikatenga plus ine problem allergy ndikanwa ndobuda maviri ndodidi but hazvinamboshanda zvinhu izvozvo right padaro munin'ina ndobva andipa nokuti ndakazoritirenjwa munin'ina ndobva andipa cash about 5000 ndobva ndauya ndarevhewa nevazukuru vava kunditumira cash iya ndobva ndarevhewa kudomboshava kune umwe muchinda uyayo aizikanwa nemuzukuru kudomboshava ndasvika pashopping center ndasvika kuya ndobva ndapiwa akati iye ndokubvisai ndakuruswa hembe zvese abvisa ndikamutaura no chinhu changa chisipo papipe ndechichi uye ndobva abvisa zvinhu zvine kuhlalo pewa ichini zvinhu zvine
Zuma white nered ndozvakabvisa nezvimwe pa private party ipo pano but chandangofila only kurwadziwa nekudhonzwa kwandaiitwa andambowana even any help anomazvoona handina ndangodzokera kumba but handina chandakawana ndikamufonera mari yedakamubhadhara mari yese but andambowana help ndobva ndamufonera ndichizama kumutaura kuti kwanza haiwa zvavakabvisa hazvisiri zviripo zvandoda kuti zvibviswe plus zvandiri hazvisiri izvo ndirikoko naatobhoila mvura nditositima kuti zvikanzwa hiti zvinodona but chondinetsa manje kunochira machibhoila ndonzwa maside pain yehiti yainopinda umo handimazviona saka padaro ndakatiraya kutaura naye akati hai unovya kumba hai unodidi mudzimai wacho takatoenda nemudzimai mai mvana vakandomirira kurutenga anambodzika bhazi nangodzikisa zvinhu ndobva takatesa hazvina kana mboshanda kana anything right tadaro ndakaona kuti handisina chandinacho andimoona ko zvino izvi handisi kusenza kune nzara hakurambona mombe dzedu izvozvo dzirironwa masiweji hakuna kana mvura hakuna kuri dry right saka mazvindoita sei saka ndikaenda pane vamwevo ikoko vakati no isiki yemajuru ndikapiwa guchu nechichi hazvina mboshanda chunhu hazvina ndakatotora ndakarasa kutoireti hazvina till today munin'ina akati no mukoma endei tinoona kuti sezvo tine problem tinokonosangasa tinzvi kuti tichabatsirika sei family problem satasvika pafamily problem uyu munhu wamakasangana naye pabonde mukadzi wemunhu makazomboenda here ipapo ndakatojamba ndakaenda handiti uyu munhu asingataudza naye but inini ndaimuziva maiziva kuti ndiye murume wemukadzi ndaitomuziva saka makanyenga mukadzi wemuchironga gemu renyu maitiziva kuti ndiye murume wacho ndaitomuziva straight kwete zvomboro zvazvongochiva handisida kunyepa handiti handisida kumbonyepa ndinotaura zvazviri ndakamuchiva mukadzi uyu ende tikawirirana handimazvona ende mwariwo wanga asingadi kuti ndirare because ndakafosta zvinhu zvasingaiti zvodai ndakangoona kuti zviri kuti ndikasiya pamwe ndingadai sinambobatira right padaro murume uyu kubva pese pandaitira zvese actually pandakaona kuti isaine nyoka ndakaenda kutembisa ndaingonzwa kuti unoshanda parestaurant iri pamarobhots patembisa paya ndobva ndasvikapo panoshanda vanhu veMozambique ndobva ndasvika ndikabvunza ndakasvika chibvunza ngati ndoda kuona murume walindoka right saka ndasvika ipapo zvikasinzi atamutuma kupick and pay kunotenga zvimwe andi restaurant basa sekuru vake hanzvadzi yamama wake aripo panapa right ngati ari kuyandimire iye ndobva atosvika vanzi George ndosvika tomoresana paya saka indakaona kuti ndimutaure kuti ndingomutaura kuti ndakatora nemukadzi wazvasingaiti ndakamuti mukadzi wako ndakataura naye handii anonzi Lindoka kati vandakataura naye akanditi kune vamwe vanhu vanobatsira pane zvimwe zvandoda mumozambique indobva kuzimu ndonzi chauke ndichimuudza uye akati ano problem but iko zvino izvi mukadzi uya ndakarambana naye ndikati okay chinipa contact yako ndozokonfirma ndozobvunza kana iye adzoka iye akatoenda kumozambique nezuro but takadivorce because mukadzi aindijolela right ndozvakataura uya murume wacho ndobva ndaenda akandipa contact ndobva ndaenda 500 meters away from the restaurant ndobva ndamufonera haina kupinda ngati waya isingapinde aita chesana 10 ka 10 o'clock ndobva ndafona haina kupinda the following day haina kupinda ndobva ndasiyana naye anyway ndichamuona Monday ndobva ndafonera vaning'ina vefamily kuti foni yake wandipa but haisipinda nokuti ndo wakatondipa advisor but itori nepfungwa vamwe achiti kana rurukawo ukanwa weti yake une watorapira zvanopera right ano hapana choice kaindomuona saka ndakamira Monday ndobva ndadzoka pandakadzoka Monday ndobva ndawana aripo pakasvika akatondiona pandakasvika akapaona kuti mndara uya aiye andorimbana mudiki ndosvika paya totomurisana akati ano ndauya kati anyway inini ndakajola nalindoka inini handikuzivi indobva kuzimu unobva usamba but
ndo zvakaitika. Anyway tiri vanhu human, ndachikumbira kuti tibatsirane. Akati problem chii, akati pandakarorana nemukadzi wako pane zvinhu zviri kuitika pandiri. Akati chii? Ndikati pane zvinhu zviri kubuda zvoruma ende pane wemu, actually nyoka isaine nyoka. Akati ipapo pamakazviona mukadai makauya. But anyway, ndachikumbira kuti kana uine any amount yaunokwanisa kuti vanotaura kuti ndive ndobatsirika ndakaresa. Akati no zvoitika ndezvekuti dai makauya ipapo ndobva atobva pana ndiri ndobva atoenda ndikasara ndakamira. What is the way forward? But anyway, ndobva ndaenda papo, handi pane chiwindo chiripo uchida kutenga kana kutaura nevanhu vaya. Ndobva ndanonoka ndobva auya. Akati hazvichaiti mukadzi uyayo, ndakatoparadzana ndotova neumwe mukadzi. Saka uya asati ari mukadzi wako imi mutsvagai means kuti muwane. Iye akaenda Mozambique, contact yake ndandinayo yakatorasika, handisina. Sekuru vacho vaya mwanzi vakaendawo kuMozambique avapo. Right. Ndobva ndabuda, ndobva ndafonera, ndobva ndavaudza mukadzi uya haapo. Saka handizivi plus murume uya ndakati murume wacho aramba. Saka handichazivi ndodii. Ndobva ndabvunza vamwe akati aiwa hai nyangwe pasina murume wacho vanhu vekugokwe bhinga havanozvigona zvirukavo. Padaro handinambozokwanisa kuwana mumwe munhu akandibatsira kustraight. Ndaingoenda mumafamasi ndichingozvipukuta ndichingodaro iyo zvokutobvisa nebhurashi. Handimoona meso makasviba, pashure kwese pakasviba nebhurashi. Handii nyama idzi dziri sensitive, kungoti mbishana ndabvisa mbishana. After 10 minutes, after 20 minutes, after 30 minutes, the whole day, even usiku hazvina kuti nguvai, even usiku zvo zvingoruma. Uchitonzwa kuti zvitofamba zvitozoruma, but panoita weti hazvibudi, hazvibudi meso mumatezi hazviti. Saka tiri kuzosvika zuva ranhasi, saka pandakasvika panapa ndobva ndatsanangudza sekuru vakanditi rukawo. Saka vati rukawo ndaziva kuti munotoshandisa brush. Ndotogara naro kana tori kumba pamwe ndinoona kuti iri brush hariti, ndotoshandisa rekuwasha shangu kuti zvinyatsobva. Nokuti uchingopedza ndadaro ndofana kugara ndogona kustima. Ndakaita kumana kumashure kuti kusapinda steam kuitira zvibve, handimazoona. Saka ndikastima ndiri free, steam iya inopinda sazondisa maside pain, handimazoona. Saka ndotodai kutotenza kuitira kuti hiti ibve, and then ndozoshandisa this brush. Harisiri kuti ndoshandisa pashangu, ndiri kuti every time ndofana kuti ndinozva kuti izvozvi pane zvatoruma. Zvinenge kuruma kumarumira anoita majura. Zvinoruma. Handii munoona like izvozvi mabhoklandi zvacho zvezviya. Handii tomomoziva toti kune zvinhata zvonzi zvibata tudiki tozogara mumauswa ndisinga mvura ichinaya tudiki. Ndo kana kuti amensesa nhata dzehuku zviya ndo zvazvinoita. Kuti kana chatoruma hautoregedzi kusvitsa ruoko, hazvitoiti, tudiki but nenyaya yekuti even kachifamba soka hazvina kuti magumbo, handishawa kuti handizvo zvekuti irimoti, hazvina saini yekuti pane gumbo but zvinondofamba ende kubuda unongova kuti pane chabuda. Kana chabuda kachinobuda kunonzwa kuti chikabuda kana pari pasocks chadonha kati chikarova apa chopinda straight mukati. Kubuda ndotozwa kuti pane chadonha, ndichitofamba kufamba zve zvinodonha kuti pati kuzoona naked eye auzooni, but indo zvinzwa kuti pane zvekudonha. Pamwe totodai kudai kusunza zvibuda. Panobva ndinogara nepaint plus bum shot. Panopinda mubathing room ndofana kuti ndiwane time yekuti ndozunza. Uko nanoenda pastovhu uchiona zvinobarika zvitonzwa kusine kasmell, unotozviona kuti zvitotsva. Kutaura chokwadi. Ere futi kana lese ndikarara nemusana ndakadai zvinofamba kudai kunoruma mumusana kudonzva kudai anomuona makumbo angu aya. Ndinotodai kubvisa kudai.
ndikakanda pastovu ndinozoona zvibarika mumakumbo izvo zvimasocks zvirimo kana chikadona chikarovava chinopinda mukati hakuna kuti chodora chovharwa nasokisiura pa changorovava chinopinda mukati kana handizivi kuti zvinhu zvakaita sei kana even kuno kumakaro unongova kuti chabuda zofamba ndaitoti kuna mfana kana mwana andaigara naye aiti kundikwiza kudai musana zofamba bese kandakarara nemusana zvobuda kudai ndaitoonwa doro zva zvokunwa zviri excessive nonyaya yekuti ndaitira kuti ndidhakwe zvikarumanisa zvinzwa ndaitoonwa everyday kuti kwete kuti ini ndine allergy whatever doro randinomwa even akanga masupa chichi not super ndoraka ndiri kusaidi ndangonwa black label chete ndikanwa mamwe madoro echichi ndine allergy saka mablack nganwa 2 kugarara handichazvinzwa asi pandomuka ndona zvakazara ndinofanira kugara ndakadhawa kuti ndisava nestress kutaura chokwadi pamberi pamari pano panyika infact actually ndadzidza kuti mukadzi wemunhu ato mukadzi wemunhu ende ukanzwa mwoyo wako kuchikurambira kuti izvi ndotaura hangu pane vanozoteerera zvandiri kutaura pano kuti anenge aine mudzimai wake ngangogara under one roof nefamily yake atrasene nemudzimai wake iye one wainayo kasarudza kuti one kasarudza kuti 2 handingati vanhu mukavaiti mukadzi one but kutaura chokwadi inini I've learned a lesson kuti mukurarama kuparadza pfuma nenyaya yemukadzi but mukadzi ndinaye izvozvi there's nothing to hide kwana mbuya washa vaningi navana vandoziva kuti baba kana vachinda umuyu vandoziva kuti panongoya nemvura waisa mvura yababa here vandoziva kuti ndo problem andinaye even hakuna there's nothing to hide nekuti unoona munhu akaita wechikuru ndovhunza munoziva andivamwe kwanzi bisiki majuru unovhunza vanhu vakuru kuti munoziva sike inomborapwa sei because I have tried my level best but handina chakashanda hapana but kutaura chokwadi pamberi pamari pano panyika pane vanhu vanorova chakwe chaiko inini kutaura chokwadi ndadhamba ende ndadzidza ende iko zvino izvi ndinoda kungotenda Mwari kuti sezvo sekuru vachitiwo vanokwanisa kuzvikunda after 7 days dzavandipa ndonoonwa ndoshayiwa kuti ndikatenda sei plus nemi neprogramu iyoyo iripo yekubatsira vanoshaya nekuti kana une mari unorarama but kana usina yamwe amaundi yacho asi ukurarama unoda asi unogoita sei unongofa unoda kuti hauna zvikwanisiro mukadzi muchimudza maona kuti matambura akazvitambira sei maimfana ndichivataurira vakazvitambira nokuti ndakavataura open kuti sezvo ndiri kusaudza zvangoitika semunhu womurume human nature saka ivo havana mboda vakazvizwisisa ndasvai ndichitotaura ipo pano apa kuti vaitoti ivo vanototi vanotobhoira mvura kana kutuma vana kuti bhoirisa mvura havana kana even problem even pandakava ndikagara 3 months zvichishandisa zvaishandisa havana mboramba vangoona kuti ndo zvakaita but izvoda kuti mukure kuzvozvita vane vazukuru vari mazvona but now tarisai muone ende mutikasa mwana wacho andorizira nefacebone yangu ana 32 years uye ane 33 years mukadzi wamakachita naye wandakachita naye but iye mukadzi wacho pandakamuona ipa pakati akanditi iye ndakaenda kwai ndikagadzirwa navhuvhu vangu hamene kuti unoti vatete kwai zvinhu zvasvikapera right and then ipapo panai ndakamirira iye mukadzi pakauya umwe iyeyo munhu haana kuitwa haana kupinda pasimart anoti akarara achitoti awo mukadzi uyo achinoda lindhoka achiti iye mukadzi uyayo pandakarara naye ndakaita siki yemaronda but siki yacho haipori ndakanditaurira semukadzi ini ndakabuda izvi zvandiri kubuda iye haana kubuda izvi kuda ndikuda sezvo ndakapinda pasimati I don't know but iye akabuda maronda but maronda acho hapori semukadzi iye
saka which means mukadzi uya akagadzira imamviti mukadzi uya akazoti akanorapwa natete wake nambuya koma kadi kuti ndiendese kunorapwa iko ipapa pandakamuona ka indachiri nestress ndachiti ndichazomuona achito nestress ndasingaati nezvake saka ndaida kungonzwa kuti ende ndasati ndawana vamwe vanoziva kuti urukawo unonowa weti ndizoti ngada akatondipa ipapa saka apa pandaitoenda chitomutsvaga ndichiti murume wacho ndotomutaura hapana zvokuita there's nothing to hide because ine ndoda kuti ndoda upenyu hwangu saka ndo chimiro chandinacho. Saka panyaya dzepabonde namadhamu zvakamira sei? Panyaya dzepabonde namadhamu hapana problem asi ini ndinongohlira kungoti handizivi vakadzi like maimvana yako zvino zvavachaendi kutime yavo nekuda handiri mumavakaiswa chateu vamwe havagezi saka apa pa5 months vatagara tese kusouth havana kana chakambouya kwavari ende havana mbocomplaina even one day ende apa vaigezi saka nawo pandakazogara inini almost 6 months ivo sina kuya ukuno pandakauya izvo vakati hanhu hasiri kugezi saka ivo vaingochema-chema kuti ivo varonzwawo makumbo saka but izvi zvobuda hapana vachingoti maybe chibereko chavo ivo vaiti maybe daitso handizivi kuda maybe ndizvo saka ivo asi ivo vanga resided kuti ijadzewo vakatoenda kuchipatara vakatoti izvozvo vanondo vari patreatment ivo zvinhu zvinofema here kutaura chokwadi sezvo zvinhu zviri zvinhu zvinofamba hazvotofema but indongonzwa ngofambiwa kuratidza kuti nokufambiwa nekuruma ende pane izvozvo ndakuisa tikigiri zvazvekuzvizadza zviya kuti ndaneta chiti pamwe kuda sezvo zviri nhata tikigirisi handichi ndematix ndaona kuti handisina imwe choice saka ndikaisa tikigirisi ndopfeka pent plus bum shot but unoona chinhu chichiuruka kudai like chinhu chihombe like zvisiri like udiki hwandinonzwa mazuva izvo unonzwa kuti like ewe muhombe kudai unonzwa kuti chiri kuuruka kubuda mutigirisi kuburuka but pachabuda handizooni but unotonzwa kuti pane chinhu chiri kufosa kunonzwa kuti chinhu chihombe handimazviona saka papa ndotori nezvimwe zvandasiya zvakawandisa uri mumwe doctor ari kuDouglas Dale ndakaendako akatora ndikapuwa treatment but hazvinambobatsira hazvina especially zvekuti ndapuwana matablets hazvishandi I tried my level base zvese kuti izvo zvandinotaura kuti tikigirisi ndakatira hazvina ndakatira hazvisi ndikatoisa negrisi chairo ndichiti kune zvinhu zvingararama but still zvongobuda zvakadaro riripo grisi racho ndikatora used oil iyaye kuti svika chikumbira kuna vanosevisa motikari vaya ndosaka ndochera chigara 5 liters kuti used oil manapotichi but hazvinamboshanda zvinhu zvozvo hazvina ndaita kunwa zvazvokuzi overdose pakauya umwe muprofita anobva kuna namberengwa kwandakaona akaona ane vana kuchechi vakati baba vedu vane problem so ndobva vakati muve navo ndobva taenda tese kumuprofita kuya muprofita uyavo akati unoda 500 akati anoda 600 user saka ndikati imari pamaretsi acho akati 11,000 handizivi hangu pamaretsi acho saka pakati 11,000 kati no stress inini ndikapora inini kozondaneta nekupa vanhu but ndisinawana help inini iwe ndirape and then ndokubhadhara akandipa zvaakandipa hazvinamboshanda hazvinamboshanda and akandipa futi vana potishi ende potishi mishonga yanga akanomixwa futi only to discover kuti akakamixa nejiki anomana jiki ndakata surprise ejiki was 12 rand iyo yacho maybe less than 20 rand asi akati anoda 600
ani mazvona ndachitori nezvimwe zvibhodhoro zvazviri kuumba ndikamuratidza ngatora piki ngati unoona zvinhu zvawandipa izvi ndozvaona kuti unoda 11,000 izvi angonyarara akati anyway uyai ndikupei imwe treatment. Pandakaenda ikoko ndakaona vari pamaground nemadzibaba ndasvika paya ndakasvika kwanzi uyai pano vachakuino ndasvika paya gwaramai apa ndibada gwaramai paya amuona dota rari pamaground ndobva rasanganiswa nechi ndikanwiswa dumbu kudai nedota asina kumboshanda zvinhu izvozvo hazvina kana kumboshanda. Ipapo ndikati inini handina kana even single cent andobvisa because inini am tired ndaneta nekurirwa mari ukati zvinoita but hazvina ndakatiraya zvese kutaura chokwadi pamberi paMwari ndakatiraya zvese. Saka apa munonokwesha after how long tiri pazuva makagara zvenyu? Pazuva ndogona kukwesha kana more than 20 times zvichibuda chete zvichibuda uchingopedza pane zvimwe zvogona kubuda zvakaita zvekuti haugoni kuona kuti unogona diki amene zobuda in dozens but ndikarara zviya zvekuti maybe ndarara kusvika makuseni zvezviri zihombe ende zvacho zvokura kudai anoona zvoita mabroila ameno makuriro acho zvoita dai ropa rona aiwa anoona zvoita nhata kusvika ruma nhasi mangwana chiri tudiki mangwana unoona twakura kudai ndozvazvinoita ende izvo zvimwe zvinongodonha zvega zvinongodonha zvisina makumbo zvinongodonha ndoizvo zvinhu munozara meso makumbo uno zvakazara neitozunza kudai utozuna matrousers ndotozunza ende ndikakurura matrousers angu awa ndofanira kuisa muplastic ndoisa muwashing basket zvogara zviri zvega. Kana vakuwasha vanofanira kushandisa mvura inopisa and every time hembe dzangu dzofanira kuainiwa kuuraya zvinhu zviya izvozvi ndikakurura masokisi awa ndikaviga ndikaisa muwashing basket lese apa ndaida ngoona kuti zvinoratidza sei ndaikurura masokisi ndoisa muwashing basket ndaisa muwashing basket ogara almost 2 weeks isina mboapfeka masokisi aya ndikaapfeka zvotondiruma ipapo zvagara 2 weeks zviri mumasokisi kungoisa zvotoruma. Ndazama kuti hembe dzenyu munoziva kuti dzitowacho munotosunga kuti dziwacho nemvura dzikasangana nedzimwe ngatini dzisangana nedzimwe dzimai kana dzevana vana vakapfeka vanorumwawo pamukadzi handisati ndaona hangu apo nepapo kuzvikwenya but havasati ambokomplaina like kundiudza kuti ndoda haiwa like pamuviri unogona kungonzwawo kakusosona nekudidi but chandakanyatsoona ini nekungohlira zvandiri kuti nditorwa even kuti ndirare namai vaya kana kuti every time ndotogara nguva maybe after a week nekuda kuona kuti ungoita kukamwa chezvine mudzimai kuti mune muchirara pa1 bed handi mazviona saka ende kwandiri futizve pane zvandiri like of course hatingati kukura isachi but toti pamatest kuti mabhora aya akagara usingarari mune mukadzi unonzwa kuti akazara akasimba but iko ndongonzwa kuti hazvisiri izvo zviya zvazviripo kudhara and even pakushuta ndotonzwa kuti no hapasina power like pakutanga ndisati ndawana problem ndorara hangu but zvazvokuti nechitohlira kuti pamwe zvinhu zvogona kupinda kuna mai vaya nekuti problem ane handidi kuti inde kuna mai vaya nekuti inotodambudziko hombe maona katararai kuti tiri under one roof mai nevana takatarisira kuti Mwari atitore nenguva kwete kuzviti waenda mai waenda paroad mota yekutsika saka apa unongorimenzazi wandotaura kuti takatarisa kuti Mwari atisvitse paakatitarira kuti svike kwete zvekuzvisvitsa nemabasa ekusazvibata apa pakaita kusazvibata but chandinoona chokuti vanoteerera zvandiri kutaura vave nechidzidzo kuti mukadzi wemunhu anofanira kurespektiwa kumuremekeza kuti vamwe vanososa minda yavo saka uyu mukadzi akasosewa ndochokwadi nokuti zvinhu izvi dai chiwanzi sick ine ndakabatwa ne-STD ndakabatwa nemvirabu mabhubhi iyai haugoni kurara nemukadzi wakadaro
but ndakapiwa treatment nemasoja ndishanda Mozambique zvikapera same within a week ndatopera ndatipiwa treatment zvikapera ndikaita wine drop ndakaita ndarara nemukadzi isina kuprotecta but ndikawana that treatment asi mukadzi anaurara naye ani mazvona ndikatomupfuura ngati ndonoenda kubulawayo pane zvimwe chichi ndikazodzoka ndichiitira kuti ndiwane treatment haugoni kuti wabatwa nedrop worara nemukadzi ukasamupa hazviiti iyi dainge ameno kazvichisiyana type yacho but haungagari nemukadzi 5 months muchirara mese everyday hazviiti pamunorara muri kusufuka gumbezi rimwe chete nadzi gumbezi rimwe chete gumbezi rimwe chete pamwe hangu ndongozotipo maybe ndichingoavoida kuda kuti everyday ndogona kufuga ndege but pandendawo kuda tongofuga ndege asi hapana zvinoitika kwavanhu hapana patinenge tichikuruma imi mivhiri vakagumana hazvivaafect madam zvivaafect but handiti like chiwoya pakuita zvefriction hazvimbouyi kwavanhu hazvimbouyi asi muchizvinzwa kuti nini panapa nditozvinzwa pamwe kakawanda hazviti movement kana takuita sex hazviti okay zvotokwai mukana hazvitoiti zvonyarara kuti zi asi kana tapedza zvotanga kuita hazvitoiti vachauke pane pandanzwa muchiti mataura mhando dzema-STI dzakawanda manga muchiti makatodziita ndakadziita saka muri shasha yepabonde inini ndaidhavalaza musaanza kudhavalaza ya inini kurarama kusvika kwandiri nhasi kuda kwamwari nyasha dzamwari nokuda kuti ndinotori nehama dzangu kana vakadzi vomwe ndatojola navo panotori nemiti yakakura nokuda kaisa neuyu pamakuva acho especially pandakaenda kuMozambique inini ndo pandakatanga kuita zvechihuri inini ndinotara nemukadzi anditanga ndatobhema mbanje chete pane mushonga umwe waibva pane vanhu handitoda kutaura zvandaita pane vanhu vandaishanda navo vaibva kubhinga pane mushonga wainzi kongoshi kongoshi ipowder yakafanana nentolwane that powder ndaisa mudoro bhauki madhezi aya kwangu nebhauki chibuku chekudira ichi that powder ukaingoidira ichinyura ubla wayo kuzinda tave kune bhawa rainzi tave ndo madanyawanzoonera iko saka that powder waiti ukangodira that container yataishandisa zviya zvimamagi zviyazvi ukaidira muthat magi tichinwa ingweyo usati wapedza kunwa that magi unova kutoda bonde saka ndo zvandaishandisa izvo saka zvaitofoseredza even mukadzi ukarara anotobvunza chii chamano saka anoona matini ematablets aya mahombe aya munogara nemishonga aya ematablets aya saka daigara rakazara iro nekuti spoon pane kuzouya pandakazobva kubla ndikashandira kuBaitbridge ndashandira kuBaitbridge pane mumwe muchinda aibva kunana vhuku aigara nemishonga yacho yemaguzu aiwa inini ndo zvandaitora pamwe ndashandira kuchirezi taita pandaishanda carriage work examiners taita road work zvinosevisa makeni wagons anotakura nzimba aya saka taenda for 6 months saka taenda kuchigara pasi ya ndo kwataenda ikoko taipiwa allowance kuti tiri subsidiary allowance saka isu ndorari basi umwe neumwe andigara makochi ndokwaiperera subsistence inini ndakajola kwete mchana kusvika ndaenda kusvika ndapinda pasimati ndakapinda 92 ndakabva ndine STD kuMozambique why zvazvakadaro unoda kuti pataigara kumabhalani Gaza province taigara during war time neRunyoka madzimai taigara panzvimbo imwe chete maganazi ekuno uya efererimo plus isu venarazeti taigara pamwe chete saka vakadzi vanga vakawandisa kwakuine nzara food yaitobva kuno mvura vaitosupply vachibva kuno saka
ende kuya kumunoziva necrossbreed yemaportuguese kune vakadzi vakanakisa saka ndakadzidzira chihuro ikoko ndikaita chihuro ikoko saka naimbo ndikatofese mukadzi vandakamitisa ndokumozambique saka zvese zvemuchoka tatogara nazvo saka ndoro achingori basa iroro saka kuzosvika nhasi ndazosangana nezvizvi nokuti even pandakabva ndakabva ndine vamwe vakati anzi mawasi handii munoona ndisati ndapinda pasimati ndaingobuda kakaita kamhopo vamwe vati syphilis vamwe vati mawasi ndasingazivi saka vakati mawasi saka pandakasvika kuno ndikaenda permanent ndo vandaiswa kuwa mutare kwaodzi ndo pandakaenda mutare hospital ndo pandakasvika vakati ndaingoenda before ndaingopiwa treatment kurelwezi saka ndikazorefewa kuna doctor akati no ndofanira kutiwa hapafanira kugara chinhu ichi hachifanira kugara chiri covered saka ndakaiswa mushonga unonzi padoflin unodzipura that tumapundu totuyato inodzipura padoflin saka mawatsi aya changa chingori 1 chiri pasaidi unatosona but chechitokudevelop saka pandangopinda pasimati hazvamboita futi vabva zvapera ipapo bva ipapo handambozoita saka zvese izvi ndaingoita hane time yekuti oshanda bhaidhibhiri chikora raitori basa asingararemega hati paya pabhodha saka pane time yecyclonelini paya vanhu vanga vasingakwanisi kukirosa nepabhodha papasina kaivhen develop vaipeya pazvitima vachienda nezvitima kusaura saka vanhu vaingopiwa keshi vakwidza vaenda saka isusu vakauya manje tagara kumasingle quarters busy navo vakazi type vachingouya navo apa handisi kuda kuvanza ndikuda kuti ndinotaura zvandaita zvezvezvo apa ndinotaura zvandaita but pamwe ndaiprotecta pamwe ndasingaprotecta chakanyanya kundibatsira kuti ndakapinda pasimati ndo zvakanyanya kundibatsira ende ndofunga mapinda pasimati matoziva kuti machecheudzwa makati aha handi munoona timu rese nandotaura nayo kuti tichienda pastandby paroadwork maitaistretcha from bidebridge to vug uchisangana nevedhavuka from bidebridge tuchikwalakwala mozambique from bbd tuchirezi mukwasini handi mazoona saka paroadwork maita 14 days tipo ane food ichiri nrz not today right saka ipapo manje ndo pandaita zvese izvozvo timu rese pamuina paroadwork mune examiner nemaassistants mune muri about 8 handi mazvaona mune muri 8 muchienda muri paroadwork vanhu vai vandotaura kana ndikataura nemazita kuti nhingi vanhu vakafa kunge hapakafiwa nechirwere after zvavaita izvozvo kuti vamwe vakawanda vanga vasina kuchechiudziwa vakafa vanhu mavhenda mablawe maexaminer asindanekareinoagone assistant but vakafa kutaura chokwadi vakafa vanhu kufa vanhu vakasara vanogona kusvika maybe 2 kana 3 including nini vese kuchirezi kwese vakafa vese nezvataita vakafa kutaura izvozvo hakuna vanhu vandotaura ivavo dzingori dzimba dzisina varume vakafa varume vacho vese imi time yamaita zvese izvi mamaroora ndandaroora mai mufana vagara kumusha nichidhavalaza kudaro vagara kumusha vaingouya kuti mandate ndikatomitisa kuti mukadzi webhidebridge ndikaona kuti manje ndobva ndatransfera ndikaenda kurutenga ndobva ndakugara kurutenga ndagara parutenga mukadzi wandobva atevera bcause ndakamwana revision amazvona amai mufana vongoona ndikabva kubasa ndaenda apa kana zvomboichii chiromboitika mubva kubasa mugari pano pane ndakareswa ndakamitisa mumwe musikana sususu pandakatevera ati no endeitomutora because imba idzi 5 roomed house anozogara panapa ndobva ndanotora mwana uya mwana mudiki izvozvi panitori nemwana andofundiswa nemunini anogara namai vavo kuchembera
akatorwa mai vake vakazorwara nebrain but ndizvo family kwavo even baba vake nasisi vake ndo problem yamuona iri pano inoita zvinhu zvikuru yanaroyana because hanzi ndezvekwavo saka iye yakaita same problem yewana mai yakaupedza baba namai nokuti zvakazoitika ndezvokuti mukadzi uya uyu takaita first mwana akaita problem yenhu anobva ashayika kana muchengeta kwachivi right semunhu handamuona vatsukira vananguru vakati dai angari uyu ashayika luckily kuti kwashayika wedu dai angari uyu vanambomureva tinambomuroora waizoti kudii taizopinda papi hata mazuva tingadai tati tiri papi right now siyana nezvauri kati okay amai mfana ari kumusha mukadzi uya azopika vabho akugara kwangu ndobva namudeedza futi naye ndobva bata pamuviri mwana wacho musikana ikozvinati akuita form 4 right now izvozvo anofundiswa nabamuninavo ari mazvona saka ndiri kutaura kuti ukakura uchiita malokuzi mubayiro unowana apa ndauzamatamba makatamba takatamba but mubayiro uripo nokuti izvi zvandasangana nazvo ikai pese panaitamba handambosangana nazvo handambosangana nazvo handina even kuti mupenyu hwangu vanozviziva kuti ndakamboti ndine side pain kana hazvongoti musoro unorwadza kana izvo zvongoita maallergies kuti kana wadoro ndinebuda munyaviri handi mazoona kuti maspice nechi but inini ndo zvangu izvozvo zvezvakazi handi mazvona iye wandotaura iye kuti mwana aigara naye kusouth anotoriko ndakamusiyako ndakatomuita nemushandi aigara mupamba housemaid uyu ndakamuita nemukadzi wemunhu zvakaitika pana nyaya iyi nyaya yacho mozvazvichakaitika mai indaitofiwela matrains paya paya saka chifiwa yakaiti padrought ya 2002 saka matrains aitakura chibaga chinisa kutauka saka ndaitofiwela apa masoja akatomira saka ndobva ndaona mai vaya actually vakava netrain vachitengesa muriwo nechichi ndobva ndaona dress munhu ane mukadzi ane murume anoshanda kusauti nomuona nedressing ndobva ndamhurisana namai vaya zvakaita ndobva kugarare hazinoona nedressing ndikati ko mai mfana ko ndikati mufesi ari aujobheka but right now ndava negore rino nesi3 handambouya saka ndinotakura hembe dzangu ndiendese kumusha okay saka apa papa nebhasi raibva from Beitbridge to Shavani ndikati aiwa ndauro vachitsoka mai vakabvuma mai mfana vakasipo ndikati ndikange ndadhavalaza ndikuperekedza bhazi roya ipapo kuma-12 mausiku mai vaya vauya vanga vagarisawo ini ndambogarawo goka only once mai vaya ndobva vaenda after a few days mai vaya vaunzwa usosona yeti pamiri pabata ati padaro mai vaya vakuramba vafundisira pressure izvo vakadzi vano handidi apa ndatoda neumwe musikana mwana umwe wandoshanda naye ari mazoona arinzi mwana babacho akazoshayika yakari yadimeni right atova busy naye ari mazoona saka uyu ndichadi nezvake right hachamupi mukano that second week ndobva auya futi dzadzava 2 weeks kapa third week ndobva akauya murume wacho akamutora akaenda kusouth vakagara 8 months ndobva abatsirwa mwana mukomana ndobva aenda kwadokta but mwana uyu premature but no mwana uyu akakwana 9 months but iwewo apa tawataura chokwadi ndakagara newe 8 months apa miviri apasi pavo but mwana ndipachauke wewe ndobva ataura soshanda uri mani mazviona manje andobva vagara zvavo mwana uya angoyamwiswa almost 6 months muchinda uya kudecember ndobva auya akauya akangoti nditorere masoja ndofika ndikaonawo vachaukira ndobva ataura ndatumwa nemuzukuru wangu ati ndizokuudza ndava nemwana mukomana ndikandiyani
ndikati ndine vakazi vaviri neuya uBite Bridge animazona manje ndikati ndine vakazi vaviri waunotaura ndiani mumsoja ainzi Promise Brew angati kari kutaura kuti unotise pamuna kufika bva pano uya animavabva usaona masoja aroro ndobva atiza akatoenda kuya kumaticket office ndobva kukwira train yanga yakurumidza bva anobaya right padaro inini zvakazoitika ndezvokuti muchindauya paakabva kugara akazoenda kuSouth ndobva next December muchindauya ndobva auya akati no ndindakavya last year ndenda kuti nditaudzana chavo uchaukakamisa mukadzi wangu but tirongotaudzana hati anyway no problem hatototaura mabhuru angu mwainzi Makosi nemwainzi Mano but mwacho wakashayika mwabva kwamutatu no inini patatine mari atabatirwa ye711 that code yangu 711 saka mari yacho was after 25 mapesi neyaonekwa kuti yadeduct saka kuita taingono mazvona it was a weekend saka muchindauya akati nekuti ndambonyorana ndizotaura nemunhu ndano azviiti ndoti auye kusecurity office saka muchindauya oona futi chitifamba nemasecurity ndobva atiza akaenda kutrain muchitima mutsvaka ungamuona ndobva aenda kuGarare apa mangwana ako acho yanga iri payday ndobva ndataura naSM station master no pane nyaya yasusu anambombanzira akati no pane machinda ina itopinda morning shift 6 to 2 pakati iwo kumbira foromani wako usara achifiwa kumhanya ichita kuti nekuti ndandanzwa kuti mudzimai achakauya enda itogara mai vemudzimai uya vaigara panext nambuya washa vangu ini right saka paya ndobva ndadii ndaenda ndikadzika ndikaenda ndobva ndamuona ndatuma mwana wasisi wamaimvana yakati kumai vaya wazi vakauya ndori mwana achikomana ati vadezi vauya ndobva auya mai vaya mayava asi andiyo zvavanga vakaita before varaza kuti paya pane kachenji kati koimi pane munhu akavya lasi kuzvinovavya kwanzi murume wangu aipo paya mimba yakabata ndasingashandisi matebhles but yakabata ipo paya pandaiuya paya ndatoda kutonetseka tangogara 8 months ndobva ndabatsira saka ndozviripo inini asi uyu murume wana kudzokera kuSouth imimi ndichava nemwana wenyu muzomuona ati it's fine padaro yanga iri nguva yemukumbi muchinda uya azoenda kuSouth mai vemukadzi ndobva vauya kwandiri vakanditi ndoziva kuti mwana wenyu but imimi iko zvino izvi murume akabvisa paroora akabvisa solar akachinja noumwe pakati pamombe akapowa mombe saka mombe yacho akabvisa kuroora saka imimi nyararai toziva kuti mwana uchauya mai anobuya washa andobva ndangosiya zvakadaro apa handingarege kuzvitaura ndindotaura muzvinzwisisi kuti ukaita saka padaro manje ndizvokuti mukadzi uya akazouya nemukumbi nechichi hati autoona tiri pabasa nemachinda kati ndo mwana wangu achitori nemwana wake plus wangu inini right zvadaro hatobva ndatopazita ngati ndipenati chimwana chiya saka ndobva taita maarrangements kuti tiende kumusha kuti vanomuona baba nokuti vakashifta kubva kuLundi kuenda kwatakavakira kuna Nasarahoyo saka vana baba vedu vakatama 1960 vakabva musame village nekuti isu takapinda muminda vakabva musame village nana baba vemukadzi uya saka ndobva taenda kuya vakasvika kamubvunza wanike kuti muzukuru paukama anyway maimvana vanamboona takatoenda usiku taende chitima anochienda kubulawayo mausiku maimvana vanamboona kuti chii chakaitika asi vangoona vangonomhurisa ini ndandakavakira para baba apa pangu apa nestendi yangu saka patakaenda kumausiku takatoenda ndimomwe mwana wangu musikana akasvika akataura mai vacho kuti tauya nomwe mukadzi ane mwana saka mai vakaramuka vaida kuona mwana wacho andimazvona saka padaro manje zvakaitika ndezvekuti mai vakanonomhoresa asi havana kutarisa havana kunge vatarisa mwana uyu kuti akafanana nababa wacho zvapera zvese handinga kutaura kuti vanoda stand pane mwaitengesa munda pane mwanotengesa stand vanoda stand wati saka padaro manje mukadzi uya akazoperekedzwa nasisi last born yekumba kwedu aperekedzwa nasisi manje mukadzi uya zvakaizoitika ndezvekuti aperekedzwa mukadzi uya aenda
amai avanambozvisa musoro anobva tasati angozvitaura nyaya yacho chichi saka yeti kuuya kwakaita mukadzi uyu and that night akatoti anoda kurara neni ndikaramba kati hazviite zvanindogara kuno iwe ndichakuona hazviite because maimufana vanogara kuno padaro mukadzi uya akatsama yeti mukadzi uya akatori pamwe pamuviri pemurume uya kuti uya akangoyamwa 6 months saka padaro manje ndezvokuti mukadzi uya ndakatanga kumavoid mukadzi uya ndobva abatsira achirwara mwana uya ndobva ashayika chimwana chake chifirstborn changa inacho ndobva acharwara ndobva achashayika iye mukadzi uya ndobva arwara ndobva ashayika saka muchinda uya akashasara naBernard vari 2 basa ravari 2 wanzi ndakatumidzira magrosari ka2 kesi andatumidzira magrosari ka2 and then zvakazoita ndezvokuti bazi grosari rakarasika first migrosari rakatumira vanobva vatumira fundo ndobva rarasika and then obva ati no pakafamba vakamutaura kuti no inyaya dzekuti zvazviuroma ati inyaya yekuti uri kutengera kuchengeta ropa risiri rako zvakaudzwa nevanhu vemweya saka iye ndobva atora mwana uyo akaendesa kwana mai vemukadzi vagara naye mwana uya iko zvina ne 20 years saka mwana uya agara kuya ndakazosangana naye murume uyu akanditi pane zvese zvakaitika iye akanditi asi ini semaonero andakaita mukadzi nemaonero andakaita murume handiti masigns and symptoms eHIV anooneka kuti uyu munhu ane status yake inenge isi right nyange ndisiri doctor but you can see kuti munhu uyu problem haisi yeuroyi uri HIV positive munhu plus time yakwa kusina zviriko kuti maARVs aiwanikwa nespeed right muchinda uya aina wota vanza vana sekuru ndio vakaita kuti mhuri yangu itsakatika saka ndo mataura akandiita muchinda uya anyway no problem saka padaro akati no pane zvese zvakaitika ndokumbirawo kuti mubhadhare 5,000 only pane zvese kuti 5,000 rand kati makatora mukadzi wavo mukadii plus ndakachengetawo mwana wenyu entire mugona kumutora ndikati anyway sezvo ndine munhu wandinaye ndichanodzidzisa vari maimfana nana baba kuti ndozviripo ndasvika ndavataurirawo ndozviripo no problem vaya vanasekuru vacho vakati hai iwozotombomuchengeta achiri mudiki vana mbuya vacho saka muchinda uya akangozodisappear akadzoka kuPitori akazomuona kusvikira today ndaona makuvaviwa makukwinya zvamungade kutaura kuti mukadzi wenyu amira nemi muchihure chenyu chese ichi ndechekuti chii chandoda kuti nditaure pamudzimai wangu ndechekuti mudzimai wangu akazvipira kutiti vake dai anga ari umwe kutaura chokwadi kana nhasi kana hembe dzangu anga asingazvibati ende uye even hama dzemudzimai hapana kana one andakambonzwa achitaura kana vanoita zvekutofona kuti kumakumbo akadii muviri uri sei muri kunzwa sei like vana mai guru vanotoseka kuti mione musakanzwa yenyu kozvamawa nevazukuru problem chii handina kana even vekwana tezvara vandakamboona kushora plus ivo vakangoziva kuti mukwasha wedu ndozvaari but ini plus ndoda kutenda vaning'ina nefamily yose kuti no vakazvigashira kuti hapana akamboti makaita musakadzwa kuti vakano zvinowanika ndozvazviri. Alright, pakanaka vachoki tinozosangana mamboshandisa prescription yemapiwa toona kuti tisingative nechivimbo chekuti dambudziko renyu rinogona kupera nekuti taona vakawanda vari kuuya kuno vachiwana zambo. Ndinoda kutenda
nokusanganiswa kwataitwa naMwari nekuti zvese zvinoitwa Mwari ndiye anosanganisa ende ndikada kutarisa zvese zvandaona pano since ndichienda kune vanhu vanobatsira asandamboona zviri pano handisati ndamboona ende mukada kutarisa pane vanhu vanonzi vakabva kuUK pane vanhu vanonzi vabva kuBulawayo pane vanhu vanonzi vabva kuMozambique pane vanhu vabva kwaSengwe from border uchibva nokunana ukabva kuMalipati uenda kubhenda Mutare uchikrosa uchiuya kuno kuZimba uchibva kuya unosvika kunonzi kwaSengwe Malipati saka vanhu vacho ivo vanzori pano ende ndichibvunza ndichida kungonzwa kuti manje inini ndasingazivi hangu kuti panoitwa sei ndachikuti sezvo muningina vakaita mapayments about 600 user ye-family problem ndikati haneniwo ndongorapwa ipapo saka vakati hano i-different issue saka tikatotarisa even keshi yacho mwanaona kuti is 100 something ndokungaiwana ku saka ndinoda kutenda sekuru Tasu nekunzvera tsitsi kwavo kwavandiita plus nemi neprogramu yaminayo yokubatsira vanoshayiwa uyezve chandokurudzira nchekuti even vanonzwa vese vane matambudziko akafanana nekuti pane zvinonetsa zvikwambo zvinonetsa mhuri dzisawanikwa dzagara zvakanaka kana vanoda kuita mabhizinesi nenzira kana zvikwambo kana kuuraya kana kurara nevana ngavarege zvese izvozvo nokuti aiwa nechiti vane matambudziko akafanana neiwayo ngavauye kuna sekuru vanovabatsira izvozvi nhasi vanhu vanoenda kusouth vese vamwe vanoenda vachinoshanda but asvika kuyawo akuuya nezvinhu zvisiri izvo zvinozonetsa family isina kana problem saka panapa panosunungurwa panapa hapapiwe zvikwambo but panobviswa panorapa vane matambudziko ende panapa hapana chinonzi nokuti vakomusangungatasa uwani madeko tatoshawa even space yekurara uchishawa kuti wodii nenyaya yeuwandu hwevanhu vanhu vari pamai vaitotaura tanzi kwandoda nyama yemunhu kwaipa nyama yemunhu mamai vakabvunza kuti modei panyama yemunhu chii chinonaka kwanzi ruoko especially pamajoini apa ndopanonaka mai uchitoona zvandakaona kana even nhasi chapo chaipo nyoka dzandaona zvichibuda munhu vamwe handichataura hangu zvakawanda asi ndoda kutaura hangu kuti vanhu ngavarege kufungidzira kuti sekuru Tasu vanobatsira vanogona ende ini ndodaura kuti havangagoni zvese kutadza dambudziko rangu nokuti ini panangosvika vakati aiwa rukawo vakati isusu tichakuitai tokuitirai zvese munopora saka ndoda kutenda handiti ngatimodza kune muningina vachauke juni ndimi munaro dambudziko ramukoma makarega muchiro sei zvakati reme asi seweropa ndanga ndisina choice ndakatosimuka ndinodai mukoma vanga waita sei vawana rubatsiro vabude mumatambudziko avasangana navo nesuwo it's a lesson kwatiri tiri kukura kuti ukaitawo nenzara yakadaro zvine zvinhu zvinenge zvodii zvekupa matambudziko so it is a lesson kwandiri handiti saka mune vana vangana vachoke kunze nekumba yo zvoda kuti nditokaunda ndikaundirei hani pana Bernard namai vake ndataura ndakaita nemukadzi wemunhu right kouya Rulani anogara namomzi vangu right iko zvakatouya kuti ivo zvatonyora form 4 atonyora izvozvo saka aritori kutenga kuti iko zvino izvo kumavhotsi zvakareruka kuti mutorise pedzi right mai vacho vangadai vakauya but pakaita challenge yekishi tikatitumidzai madetails pana Bernard naRulani right kouya kuna Evelyn 3 Kero 4 koya Tichalo 5 koya Mulen 6 koya vandotaura toti Kero Evelyn Kero Tichalo Mulen Misheroni Darlington Vigi 1 moms
mama wa 6 yeah isona kwano ndikasiya sure yeah saka kwano ndikasiya Namba ina sheroni. Andi mazona ndinotadza kuverenga. Saka tongoti vese andi 6. Saka vese mi 8 na penalty. Ameno kana pane achampiwa. Kana ndo vachazouya vaona baba pa TV. Kuti ayo. Jaro wangu. Aiwa. Apana zvokuvanza. Saka aiko zvinezvi hayo. Ngokuti ko zvinezvi ndinobvunziwa vazukuru Evelyn une vana 2. Kero une vana 2. Mole une vana 2. Shero une mwana 1. Koya futi tsalo ne 1 pamiviri. Saka vazukuru vangano almost 10. Ani mazona azvi. Avazukuru ane runyoka. Vane runyoka. Ene vazukuru zedo malume munombonzwa chipi. Kana agara pa bucket zvinogona kungopinda. Kazekuru munohashando izvozvi. Anoona steam. Sekuru vanogezera mumba here varauzi anomaona maizvo zvakamara izvo saka zvakaoma saka panyaya yemakumbo pane vakanditi ndofana kutsika jecha ropisa ndokutsika but there's no change vakati tengai vakati anonzi madhoro majoina anopisa pamoto and then ogara but right now handisati ndawana change panapa ndotori ne futi handichamboziva here andi mukatarisa panapa andi munoona apa panapa pane vamwe vakaruma anoruma zino avo asi havana mbondibhadharisawo vakanditi iproblem iyoyo andi mazviona saka hauzozivi kuti saka ng'anga nemaprofita mapedza kupedza kuti tsvai kutotaura chokwadi moza ndairasa zvinhu kuchisa maplastic unorasa mudustbin izvozvi tunatetu ayo mishonga different mishonga kuti apa zvandataura paya kuti zvakafana ndakashandisa parafini ndikashandisa even uchigivela motikari uchienda kubasa ndianazora parafini ani mazviona vandashandisa parafini ndori perfume ani mazviona ndatotaimira kuti ndigare kudhuze nedhoo ani mazviona ana vanhu vari pakiu ndotaimira kuti ndokaunda vanhu kuti vantu vanopinda taxi ai ndoda kugara hangu padhoo ani mazviona ndogara kudhoo zva kuti novhura dhoo mbichana kuti futi kutambudza parafini ndagara nepotoro hazvina kushanda plus inoomesa inosuura right ndikatenga imi diesel hazvinamboshanda anoti unaimboshanda nefuel kandozviziva kuti diesel rinouraya but izvi hazviurayiki manje izvi zvinhu ani mazviona tikati ndidiko nditore pliers nditi zvekukanya ndikahla futi ngati pamwe ati unozvimba dumbu karukao ndaida pliers yacho ndikanye kuti ndandinochobudisa zvinhu zvondiruma nditisi moza munozokutambura ndo pandakagumisira ndakushandisa ameno kumacleaners pashopping center vane mushonga mo waishandisa wakati unouraya malaisi ndaizodza but zvinoita unozoikwa unosimela kuti wazorei saka iko zvino ndauya kumba havana mai mufana vongoti kwanzi ye kwai tikigirisi inopedza anzi sasa saka ndikati maitigirisi zvainouraya nhata izvi nhata kai saka tigirisi ndasikazodzi mai mufana vachizviona ndaitaimira but problem inosimela manje inosimela wobvunza kuti chii plus nekuitsvaga maneri oti moidii ngati ndikati pane akanditi kwai tsoka sezvinogwaza izo dzatigirisi unopinda uchiti kuti mukadzaitaura zvakadai but inosimela manje inosimela even hembe dzacho mapenzi ndaizowachira hangu but kutambudzika izvozvi ndinodeza zvikuru ndochideza uya chova netigirisi ari mazuva cheti sekuti nderei izvozvi patakatoguma kuzora tigirisi izvo zvindingadai ndakatoisa muchiuyu muchiwe chikontena kauya nayo handina ndatoregeza kutonetseka
nezuro ndakabwira mvura ndakakumbirawo vakanditira mvura ndikanostima but isioni ainga isina uyu nangokwesha kuti handina choice handiriga aya vachauke regai kusunungure nhoroondo tainzwa tine chimbo chekuti vakawanda vatese vachadzidza kubva munhoro yamataura kuti nyaya yekongoshi nemudhavalazo even kurutema vanoti kudhavalaza vaita vaizvozvo kuti kudhavalaza chii because yaoti hai inini ndo zvamandozviziva vanoti kudhavalaza vanomazvona nenyaya hamba mashi tarisai muone ndaground hapasisina yekutamba asi kutamba makatamba ndakatamba kusakuti ndakatamba kunyange hedu takatamba iri nguva papasina ma-ARVs asi mwari vakandiyambusa but ndayambuka mana kuti musoja anoenda kuhondo wadzoka wofira musina hondo ndinotenda vabva kuDRC kana vaenda kunana Russia asi adzoka ari mupenyu wonza kuti afira munhu vakomana saka ndizvozvi tinotenda chaizvo. Sly Media TV, building bridges.